Mukoma makadini? Tiripo makadiwo. Tiri nani. Mukoma mungada kutitsanangurirawo here dambudziko rapinda mumusha wenyu? Chii chiri kutora nzvimbo chaita kuti munge munoungana semhuri pano? Zvakare mungatizivisawo zita renyu nemakore? Ini zita rangu Ndini Barton Tagarira. Ndine 48 years. Makore ekuberekwa. Ndiri mwana womukoma wababa mudiki ari kugara pano pamusha. Ndipo pamusha paambuya vangu pakaberekwa baba wangu. Alright. Dambudziko riri panapa idambudziko rei? Pano pane dambudziko rakakura rekuti baba vangu vadiki gotwe mubama nababa vangu vari kuti ivo vakanotsvaga mushonga wedivisi kurima kwanetsa mumunda. Mushonga iwoyo ndiwo wakazosvika pakupanduka ukaita chikara chinova nyoka iri kutorarama inofamba mhenyu pari zvino. Nyoka iyoyo ndiyo yakusvika pakuti paradza isusu vehukama, iri kutiuraya. Saka makazviziva sei kana kuti rini uyezve rini kuti baba vane nyoka pamusha pano pamuri kuti ndo pakaberekerwa madzibaba enyu? Chakaitika ndechekuti vanhu vaingodonha vakatanga kufa 1-1 vanhu mumhuri. Kusvika nhamba yekufa yati wandei ndipatakatanga kufamba kuti ko chiri kumbotipedza kuti kwababa mudiki kwafiwa, kwababa mukuru kwafiwa, kwahanzvadzi kwafiwa, chii? Patainozvitsvaga taitsvaga muchipostori kumaprofita, ndomataiudzwa kunzi mumusha menyu mune murume akabatana nevanhukadzi ari kuita unhu ihwo hwokuuraya vamwe senzira yeuroyi. Kuzosvika tazonetseka zvokuzoungana semhuri yese. Vamwe vaimbozvitsvaga vari kuimba yavo vozviwana, asi takazoguma tabatana semhuri kuti chiri kumbotipedza chii. Ndobva tazofambana nababa. Pakufamba kwatakaitana nababa vaviri vasara, taida kuti tirove guva raambuya nekudzosera zvaambuya zveun'anga. Ambuya vedu vanga vari n'anga kana kuti vaive svikiro raitorapa pavakabva kumusha kwavo vachirorwa mumusha medu muno muna naasikuru. Zvaambuya vedu zvemashavezvi zvakasara pano pamusha pakushaya kwavakaita. Vakashaya 2004 kusvika pari zvino. Pakushaya kwaambuya zvinhu zvavo zvese zveun'anga zvakasara pano pamusha ndobva zvashayikwa pano pamusha. Pakushayikwa kwazvo ndopakaita tizofambana nababa kusvika tazobata kuti baba gotwe ndo vakarovesa zvinhu izvozvo zvakashayikirwa mumaoko avo. Ivo ndobva vabvuma vakati zvechokwadi zvinhu zvakashayikirwa mumaoko angu, tengai replacement. Tobva tatenga replacement yezvinhu izvozvo ndobva taenda zvomusha kwanaasekuru. Kumusha kwanaasekuru takasvikonzi fambai, ndobva tafamba navo ikoko tichingobata nhau imwe chete iyoyo. Kuno ndobva tasvikofamba zvakare nababa tadzoka mumusha muno masvondo apfuura. Ndobva tangosvoudzwa kuti baba wenyu akaromba. Ndobva vabvunzwa zvakanaka pasina kutyisidzira kana kuvhundutsira. Ndobva vatsanangura nhau yavo zvakanaka kuti vana vangu ndakatora riri divisi ndo rakazosvika pakupanduka kuita nyoka. Padivisi ipapo rapanduka rinobva raita mubobobo nemugondo waturuka. Zvinhu zvakangoitika panguva imwe chete pakupanduka kwemushonga. Ndokubva baba vati ndakutambudzika kuti ndibate nyoka iyoyo tiiparadze. Takutsvaga anogona kuibata nyoka iyi agone kuiparadza. Tikati tichifunga kuti inyoka diki, takati kana iri diki baba tongoita zvokuti kana michinge yauya zviye nokuti vanogona kuidaidza kuti iuye. Vanotoibikira zvekudya vachiipa ichidini, ichidya ichitouya vachitokurukurawo nayo nyoka iyoyo. Takati hazvinetse baba togona kuti kana maidedza youya toiuraya. Zvikanzi mumbofa makaibata makaiuraya ihombe. Inotoda vanhu vanoita zvekutobata vanoita kana zvemasvikiro kana zvechiprofita, asi inoda vanhu vakasimba nekuti imi vana hamuna kusimba kuti muibate muiuraye. Tobva tabvunza rudzi rwenyoka zvikanzi irovambira. Nyoka iyi yaane makore ekuti kana tikatarisa pamakore akashayika naatete vanonzi vakaurayiwa kutanga nenyoka iyoyo vakadarika 20 years. Saka nyoka iyoyi yatitambudza muno mumusha. Baba vachitaura futi vanoti inyoka iripo nezvivanda nezvizhwe nezvikwambo. Vanoti zvese zviripo. Kiti yese yehuroyi iripo pano. Baba havachaida. Saka tinototyira kuti kana zvichinge zvazobatwa toda munhu anoti akazvibata
baba wedu toda kuti vararame tinovada, kunyange dzimwe hama dzakatirasikira, asi baba wedu tinovada ndo vatasara navari vaviri. Toda kuti nyoka yakabatwa yorumurwa ukama hwayo nababa, posava neconnection pakati pababa nenyoka. Nekuti zvose zvese zvatiri kuita izvi tinonzwa vamwe vanotaura kuti kana pasati paganhurwa iwo ukama hwavo nenyoka, hapana chinofamba kuti nyoka anonga achitaura nayo. Saka kuti pakawanikwa anogona kubvisa link yavo nenyoka, nyoka yobatwa yourayiwa. Nezvimwe zviripo zvozobatwa zvoparadzwa, baba wedu tourirana navo zvakanaka, tigonewo kuvachengeta. Nyoka iri kutikanganisa. Ini ndiri kuti handiri panapa ndakashaya license muhomwe tichifambira nhau idzi class 2 disc muchikwama. Ndikabvunza vamwe vaning'ina vangu vanoti takashayiwa zvinhu zvakafanana nezvitupa. Musi vanonga achida kuti vanopinda basa anongori kana ashaya chitupa. Zvichikonzeswa nenyoka ipi? Iyo yekuti pasaita mumwe anoshanda mumusha zvinooneka. Tiri mhuri yakakura asi hapana anoenda kubasa. Tiri mhuri yakakura, hanzva dzedu dzikaenda kwarume dzinodzoka. Baba vamwe vedu vasara vakura vakatoendawo kuhondo, asi havana kana sende ravakadya kana kuwana. Hondo yapera nekuda kwezvinhu zvipi? Izvozvi zvatinoti paita vanobudirira mumusha. Zvinoda tese tongoramba tiri vanhu vepasi pasi vasingagoni kugadzisa dambudziko iro riri. Nezvinonzi asumudza musoro kuti agadzise nhau iyi anofa nenyoka iyoyi. Nyoka iyi yakatambudzwa kuti baba vedu zvatinotoona panyama isusu kuti baba vedu vakaenda kuchechi inei pamwe vanoda kutsvaga rubatsiro chechi ikoko panzvimbo yekuti vanobatsirwa kwazoguma kwaane dambudziko rekuti kwaitofiwa futi nevanenge vari kuchechi ikoko, kana anga muprofita anenge ada kunosvika pakuda kunoona chaizvo chaizvo aisvika pakuparadzwa nechikara ichochichi. Mumusha hachisi kusarudza izvinezvi, chiri kuti chero wachada chotora chouraya. Saka mutye here baba pakuti moda kuzama kugadzisa nyaya iyi? Imi hamusi kutyirawo here upenyu hwenyu kuti hamusi matosimudza musoro here? Chikara ichi hachisi chinogona kukuparadza here? Chikara ichi neminamato yatakufamba mukati mairi ndekuti hatirege kutya, uye nyangwe tikachiramba tichitya izvinezvi tangoti generation yedu isusu vakomana varipo tigadzirirewo vana vedu zviri nani. Kunyange takaparara zvedu apa asi vana vedu voraramawo zviri nani. Chikara ichi chaurayiwa ichi. Saka ivo ana baba venyu vaviri vari kutiwo kudii nenyaya iyi? Varipo vari kukutsigira here mukufamba? Nekuti tambokurukura navo mukoma nemunin'ina vari kuratidza kuti vabatana pakuda kurwisana nechikara ichi. Imimiwo kusaidi kwenyu, nekuti imwewo generation kai negeneration yenyu muri kuwirirana here pane zvese zvamuri kunzwa mukufambira nyaya idzi? Hongu, isusu nababa vedu kutanga tiri kuwirirana zvakanyanyisa, nekuti dambudziko iri harisi kubata kwatiri chete. Vana baba vedu hapana anogara nemukadzi, hapana ane mwana waanokwanisa kutuma, tiri vana vakoma. Zvinhu zvototirwadza, zvinotorwadziwa ivo ana baba vedu vakara. Sababa ava vakuru vati kuti vakuru vasara, patakatanga nhau idzodzi zvine pawa kuti akudzifambira, vakafuma vakatemwa nyora musana wesu, kana vakatokuratidzai munotodziona. Takugadzisa nyaya dzipi izvo? Saka vese vatoshinga kuti ngazviitwe musha umbonaka, at least pakaitawo vaviri vatatu vanoendawo kubasa panoonekwa nopuwo mumwe sauti. Pano tese tongogara mumusha hapana kana anoshanda, tikaita dambudziko tongotarisana. Nyaya iri kutoshungurudza mufungi. Imi pageneration yenyu mungazoti imi nemakoma enyu nevanin'ina venyu nehanzvadzi dzenyu mungave muri vangani vari munhu mudomboshava? Domboshava takawanda zvokuti mukatarisa kubva patangira chikomo icho, misha mizhinji ndeyedu ana tagarira kusvika kumashopu, kusaidi kwerodhi nekusaidi kwerodhi. Misha yedu isusu paukama bhuku rekwatagarira. Kuroti mese murimo tese tiri muno musha hapana anoshanda, tinotongonzana bhuku rekwatagarira, totine bhuku redonzi tagarira. Asi kuti nhongo vari sabhuku, hakuna kana anoenda kubasa. Tingatotora 1 or 2 mune dzimwewo dzimba dzine vabereki vakasimbawo, ndio munogona kuwanikwa 1 anoenda kubasa. Kudzimba nhete kwedu hakuna anoenda kubasa. Ndeipiwo advice yamungada kupa mhuri yeZimbabwe maringe nenyaya dzeurombwa zvamaona, pfumvu yamaona imimi sevana, zvakuafektai sevana nevanawo venyu. Advice yamungada kupa kune vamwe varipo vari kutochemerera kuda unoromba izvo, vari kutoshaya kuti tonoromba kuko? Hongu ipapo ndinoti kumhuri yese yeZimbabwe, kuromba kana kuti zvinhu zvinongoya nyoro isina kushanda zvakaoma, zvinotambudza uye zvinouraya, zvinopedza dzinza kana mhuri.
nokuti kumhuri kwedu isusu tine mamwe masudden death aiitika anoshungurudza ekuti munhu waiti waswera naye unongozwa kunzi manheru adonha afa. Mumwe waungowinaye nhasi chaimutoronga zvokuti mangwana tichazodai unongozwa kunzi afa. Saka urombwa hwakashata pakuti hunobvisa vanhu mumhuri vane basa ndo vanopera. Ivo vanenge vakazviromba havana chavanenge vainacho. Hapana chine izvo takatarisa upenyu hwababa tasai musha uno pamusha pano pavanogara pane chii chingaemurika. Hapana. Kutovata chaiko vanovata parukukwe mukore uno. Handi muri kuzviona. Urombwa hunotosiririsa ihwohwo. Kana ukatarisa mapoto avanobikira, mandiro avanoshandisa zvaiitwa 1930 ndozviri kuitika pagore rineri 2022. Saka urombwa hunokanganisa upenyu hwevanhu zvakanyanyisa, hukukonzesa matambudziko asingaperi mumhuri. Vana vasikana vanongodzoka izvo vana vasikana hanzvadziri unotonyara muroora mukadzi wako akati ataure hope dzaarota so utoti akutaura zvababa vangu unozotaurisa baba wako ndotani nababa wako. Saka zvinotirwadza kuti urombwa hwakashata. Saka mambotaura nyaya yemubobobo kuti zoreva futi kuti vakatotora futi mubobobo hongu uri kutoafekta izvozvo kuti hanzvadzi dzedu dzinodzoka kuvarume unonzwa adzoka ndinorota baba kureva kuti achisangana nababa kana varoora vakadzi vedu vanoti ndinorota baba venyu. Saka undoguma kuti mukadzi akati ndinozva ndarota undoguma kuti mubva kuti ano saunzwa zvohope wakutonya kuti akutaura zvababa wani zvababa wako. Zvakaoma. Aiwa, tinokutendai nekukurukura kwamaita nesu. Chivimba kuti muchawana kubatsirwa kune vanenge vakateerera vhidhiyo rinoi.